shoko rakanaka, divi rokutanga, kuparura nyaya. Kwaziwai shamwari, douyai timbonzwa hedu shoko rakanaka iri. Tarisai mubhuku remufananidzo iri munyatsoteerera henyu munzwe. Nguva dzose pamuchanzwa kurira uku kana kuti chenjedzo iyi, ibvai matsvaga mufananidzo unotevera wacho mubhuku remufananidzo iro. Mufananidzo wokutanga. Kusati kwasikwa zvinhu. Pakutanga chaipo, Mwari chete ndiye akanga ariko. Mwari akasika pasi pano pose akati ngapave nechiedza chokuvhenekera, nokuti kwaingova nerima pose pose. Sezvamunongoonawo pamufananidzo uyo. Zvakaitika ndezvokuti Mwari akaparadzanisa mvura, akaita kuti imwe ibve muchadenga ive pasi, imwe iri muchadenga imomo. Zvino mvura yepasi ndiyo iya iri munzizi nomugungwa. Mvura yomuchadenga tinogona kuiona iri mumakore. Rangarirai kuti mvura inonaya inenge ichibva mumakore. Mwari akasika zuva kuti ritonge masikati, uyewo mwedzi kuti utonge usiku. Mwari akanaka, ndiye akasika zvinhu zvose, uyezve ndiye mutongi wezvose. Mufananidzo wechipiri. Mwari anotaura. Bhuku iro ramuri kuona pamufananidzo apo rinonzi Bhaibheri. Ndiro shoko raMwari ratinoudzwa nezvaMwari nenzira dzake. Mwari anodisisa kwazvo vanhu vose zvavo. Isu tinofarira kuita zvinhu zvomusoro wedu, asi ndizvo zvacho zvinotiparadzanisa isu naMwari. Bhaibheri rinotiisira pachena nzira imwe chete bedzi yokuti tiyanane naMwari. Zvidzidzo izvi zviri pachokwadi. Zvose zvinobva muBhaibheri. Mufananidzo wechitatu. Kusikwa kwezvinhu. Mwari neshoko rake ndiye akasika zvinhu zvose zvakanaka kudai izvi. Akasika pasi pakaoma namakomo negungwa nenzizi. Ndipo paakazosikawo zvinhu zvose zvipenyu zvinoti hove dzomumvura, tevere shiri dzomusango, kwozoti mhuka dzose. Mwari akafadzwa nezvinhu zvose zvaakasika, nokuti zvose zvazvo zvakanga zvakanaka zvokuti bhe. Mufananidzo 4. Adhamu naEvha. Mwari akazosika munhurume wokutanga anonzi Adhamu, uyezve munhukadzi wokutanga anonzi Evha. Akavapa masimba okutonga zvinhu zvose zvaakanga asika pasi pano. Zvose zvakava mumaoko make. Vanhu ivavo vakanga vari shamwari dzaMwari, vachitoitawo hurukuro naye mumunda imomo mavaigara. Mwari akavapa mvumo yokuti vadye havo muchero wese wese wavaida mumunda imomo, asi kusiya kwomuchero mumwe chete chete. Yezvoka pamufananidzo wokuruboshwe uyo maonawo kakuti votokanda pasi zvose zviya zvokuteerera Mwari izvi. Havo kavava kutodya zvavo muchero uya wavakarambidzwa uya. Vakatadza vakazvichekanisa ukama hwavo huya naMwari. Ushamwari ndokupera. Mumufananidzo uyo wokurudyi tinoona shamhu yokuranga yakatemwa naMwari. Akaranga Adhamu naEvha
nokuvadzinga zvachose mumunda macho. Kubvira nguva iyoyo vanhu vakabva vatanga kushanda zvakaomarara kuitira kuti vawane chokudya, uye vanotambura zvinorwadza kwazvo nourwere pamwe chete norufu. Mufananidzo 5. Kaini naAbhero. Adhamu naEvha vakanga vaine vana vavo vakomana vaviri. Mumwe ainzi Kaini, mumwe achinzi Abhero. Kaini akaitira Abhero shanje. Kuzoti wava mumwe musi Kaini akauraya Abhero. Mwari akaranga Kaini sokuranga kuya kwaakaita Adhamu naEvha. Isu tiri zvizvarwa kana kuti vana vaAdhamu naEvha. Naizvozvo nesu tose zvedu tiri vatadziwo, sezvo mbudzi kudya mufenje hufana nyina. Chitadzo chinotiparadzanisa naMwari. Chedu chakatimirira chete kurangwa naMwari pamusana pemhosva yezvivi zvedu. Mufananidzo 6. Ngarava yaNoa. Kwakapera makore akawanda kwazvo, kukadarika zvizvarwa nezvizvarwa, Adhamu akava navazukuru vakawanda kwazvo. Vanhu ivavo vakaparavo zvitadzo vakarega kuteerera Mwari. Vanhu vakaita zvivi zvakakurisa kwazvo zvokuti Mwari akasvika pakuda kuparadza vanhu ivavo namafashano makuru kwazvo emvura. Asi kwaivapo nomurume mumwe chete bedzi aida Mwari nokumuteerera. Zita rake rainzi Noa. Mwari akaudza Noa kuti avake ngarava huru yaaizonunura iye Noa nemhuri yake. Noa akaparidzira vanhu shoko rokururama kwaMwari mumakore ose iwawo aivaka ngarava iyoyo. Asi vanhu vakaramba kuteerera yambiro yaMwari yokuti vatendeuke vasiya nzira dzavo dzakaipa vagonunurwa mumafashamo emvura zhinji. Mufananidzo 7. Mafashamo emvura zhinji. Noa akaunza shiri nemhuka dzemhando dzose dzikapinda mungarava sezvaakanga audzwa naMwari kuti aite. Ipapo Noa nomudzimai wake navanakomana vake vatatu, mumwe nomumwe nomudzimai wake, vakapindawo mungarava muya. Mwari akapfiga musiwo wacho. Mwari akatuma mvura zhinji kwazvo, uyewo mvura yakabvazvuka ichibva pasi muvhu umu ichifashamira kuzara pasi pano. Izvozvo vamwe vose vakanga votodya manonoko pasisina zvokuponeswa izvi. Asi Noa nemhuri yake vakanga vachengeteka zvavo vari mukati mengarava. Asi vamwe, tarira zvako kunze kwengarava uko, vakanga vanyudzwa nemvura vakafa. Chakaponesa Noa ndechichi bedzi chokuti aiva munhu aivimba naMwari achimuteerera. Mufananidzo 8. Abrahamu naSara naIsaki. Kuzoti kwapera makore namakore, vezvizvarwa zvaNoa vakazova namadzinza akawanda kwazvo. Abrahamu akanga ari mumwe aida Mwari achimuteerera. Mwari akavimbisa Abrahamu kuti vana vake vaizova rudzi rukuru kwazvo rwavanhu. Abrahamu nomudzimai wake Sara vakanga vasina mwana, asi Abrahamu akatenda chivimbiso chaMwari. Mufananidzo uyo unoratidza kuti vakazova havo nemwanakomana, ivo vachembera zvikuru kwazvo. Vakamutumidza zita rokuti Isaki. Mambo Jesu uya akauya kuzova mununuri wavanhu pasi pano pose zvapo, akaberekwa nevedzinza raAbhurahamu naIsaki. Tichakurondedzerai nezvaJesu gare gare. Mufananidzo 9. Mozisi nomutemo waMwari. Mozisi mumwe wavanhu vezvizvarwa zvaAbhurahamu, vakava rudzi rukuru rwakazozivikanwa nezita rokuti Israeri.
Mozisi akavimbawo naMwari uyezve aimuteerera. Rimwe zuva Mwari akadaidza Mozisi kuti akwire mugomo. Ipapo Mwari akapa Mozisi mitemo yokuti anodzidzisa vanhu ivavo. Mufananidzo uyo unoratidza Mozisi achiburuka mugomo iroro akabata mutemo waMwari yakanga yakanyorwa pamahwendefa amabwe. Mwari anoda kuti munhu wese zvake atevedze nomazvo achiita sezvinoreva mitemo yake kana kuti zvirevo zvake. Mufananidzo 10. Mitemo 10. Yeinoi mimwe mitemo yacho yakapiwa Mozisi naMwari. Inotidzidzisa kuti tide nokuteerera Mwari mumwe chete wechokwadi chaiye. Regai titangire kuona mufananidzo uyo uri nechokumusoro wacho kuruboshwe uko. Tinoona kuti hatifanire kunamata zvifananidzo kana kuti zvifananidzo zvemhuka dzakaitwa nokuumbwa kana zvimwe zvinhu zvazvo. Tinofanira kuti tinamate Mwari mumwe chete oga wechokwadi, iye musiki. Onai mufananidzo unotevera uyo. Pana baba naamai navana vari kunamata Mwari mumwe chete. Vanhu vose zvavo vanofanira kuva nezuva ravanozvitsaurira pavhiki kuitira kuti vanamate Mwari musi iwoyo. Chimwewo ndechichi chokuti vana vanofanira kukudza nokuremekedza vabereki vavo. Chiona eka pamufananidzo uyo uri nechepapa pasi kuruboshwe. Mwari anoti, isu hatifaniri kuuraya uye hatifaniri kurara nomukadzi womumwe, ndiko kuti usaite upombwe. Onai pamufananidzo wokupedzisira uyo, hatifaniri kuba kana kuchiva, ndiko kutorwa mwoyo nechinhu chisiri chedu kana kuba zvinhu zvomumwe. Mwari anotema kuti tinofanira kuchengeta mitemo yake mina. Makabongwe wosana
Mufananidzo 11. Chibayiro chokupirira zvivi. Munhu paakatadza ndokutyora mutemo waMwari, aitofanira kubayira kana kuti kupira gwayana kuna Mwari. Gwayana raifira kutsiva mhosva yomutadzi kana kuti mupari wemhosva. Gwayana iroro raiva mucherechedzo wokumiririra mwanakomana waMwari, mambo wedu Jesu Kristu. Jesu aizouya agofa sechibayiro chinopirwa kuna Mwari chokupirira vanhu vose zvavo pasi pano pose. Ndiye akafa panzvimbo pedu pataifanira kufa isusu. Ndiye gwayana raMwari rinobvisa mhosva dzezvitadzo zvapasi pano pose. Jesu ndiye akazova chibayiro chemhosva dzezvitadzo zvedu nokufa kwaakaita pamuchinjikwa. Naizvozvo chivimbai naJesu Kristu izvozvi mureurure zvitadzo zvenyu kwaari. Mutendeuke musiyane nezvivi zvenyu. Kana madaro Mwari achakuregererai. Mufananidzo 12. Mutumwa naMaria naJosefu. Zvino tingachimbonzwai nhoroondo yokuberekwa kwaJesu. Kare Mwari akavimbisa vanhu kuti achavatumira muponesi. Iyeyo ndiye aizotinunura kumhosva dzedu dzezvitadzo zvatakapara. Pamufananidzo uyo wokuruboshwe uyo handiti muri kuona mutumwa waMwari akaburuka kudenga akashanyira umwe mukadzi wechidiki anonzi Maria. Maria akanga ari mhandara chaiyo yakanga yakavimbisana kuzoroorwa naJosefa. Mutumwa waMwari akataurira mhandara iyi kuti mweya waMwari waizouya paari agobva abata pamuviri. Mwana wacho aizotumidzwa zita rokuti Jesu, mwanakomana waMwari. Tarisai mufananidzo wokurudyi muone. Hoyo mutumwa wacho uya akandozviratidza kuna Josefi, akataura naye mukurota usiku. Akaudza Josefi kuti, rega hako kutya kuroora Maria kuti ave mukadzi wako. Ane pamuviri paakabata zvichiitwa nesimba remweya mutsvene waMwari. Zita remwana wacho richanzi Jesu, zvinoreva kuti muponesi. Iyeyu ndiye achaponesa vanhu vake kuzvitadzo zvavo. Josefu akateerera Mwari, uye haana kubva apinda mumba pamwe chete naMaria somukadzi wake, asi akamirira kusvikira mwana aponwa. Mufananidzo 13. Kuberekwa kwaJesu. Josefa naMaria vaitofanira kuti vaende kuguta rinonzi Bheterehemu. Zvakaitika ndezvizvi, vanhu vakanga vazarisa muguta iroro zvokuti vakasvikoshayiwa nzvimbo yokurara usiku ihwohwo. Chavo chete vaitofanira kurara mudanga rezvipfuwo. Ndokusaka Maria akabva azoponera mwanakomana wake Jesu mudanga imomo. Maria akanga achiri mhandara kusvikira pakuberekwa kwaJesu. Usiku ihwohwo mutumwa waMwari akazviratidza kune vamwe varume vaiva vafudzi. Izvozvo vakanga vachifudza havo hwai dzavo kumafuro aiva pedyo noko. Mutumwa wacho akavazivisa kuti Jesu aberekwa muBheterehemu. Pakarepo vakaona vatumwa vaMwari vakawanda kwazvo vachiimba rwiyo vachirumbidza Mwari vari muchadenga. Naizvozvo varume ivava vakasimuka pakarepo vakandoona Jesu. Mufananidzo 14. Jesu mudzidzisi. Pamufananidzo wokuruboshwe uyo tiri kuona Jesu achine makore 12. Ari kukurukura zvinonangana naMwari achitandara navadzidzisi pamwe chete navatungamiriri veIsraeri. Vaimuteerera vachibvunza mibvunzo. Vakashamisika kwazvo vachiona ruzivo rwake rwezvinhu zvaMwari rwakanga rwakadzamisisa zvikuru kwazvo. Mufananidzo wechipiri uyo unotionesa Jesu akura, zvino ava murume mukuru achidzidzisa vanhu nezvaMwari. Vamwe vanhu vakatenda zvidzidzo zvake vakamuteerera.
Asi kwakaitawo vamwe vasina kumutenda vakatomumukira. Mwari anoda kuti isu tose tivimbe naye kana kutenda shoko rake tigomutevera. Mufananidzo 15. Minana yakaitwa naJesu. Mifananidzo iyo inotiratidza masimba makuru kwazvo akapiwa naMwari Baba vachiapa kuna Jesu Kristu kuti aite nawo minana. Pamufananidzo wokuruboshwe uyo, Jesu akagunza mumwe murume akanga akaberekwa ari bofu ndokubva agona kuona. Pamufananidzo wopakati uyo, tinoona Jesu achidzosera upenyu kuchitunha chemwana kuti araramezve. Onai baba naamai vomusikana wacho avo vari kuzvionera nameso vamirepo. Regai tipedzesere nokuona, hoyo ari kufamba achitotsika hake netsoka pamusoro pemvura. Jesu ari kufamba pamvura hake akananga kuvadzidzi vake, ndiko kuna vamwe vake vaya vari mugwa ravo riri mugungwa. Veheka mambo Jesu vakaita minana yakawandisa kwazvo saiyoyi iyi, achiitira kuti vanhu vazive kuti iye ndiye mwanakomana waMwari. Zvino kana nanhasi uno, Jesu achinawo masimba iwayo zvokuti anogona kutiyamurawo nawo. Mufananidzo 16. Nhamo yakaoneswa Jesu. Jesu akaita zvishamiso zvakawanda kwazvo zvokuti vanhu vazhinji vakamutevera. Jesu aiva netsitsi, aiporesa varwere achidzidzisa shoko raMwari. Akauya kuzonunura vanhu vakarasika vazere zvitadzo. Zvakadaro zvazvo vanhu vacho vakanga vakaipa mwoyo. Ndivo vakamuvenga kwazvo paakangovadudzira pachena kuti vakanga vari vanhu vazere zvitadzo. Vatungamiriri vavanhu vakaitira Jesu shanje. Vakaramba kutenda shoko rokuti Jesu akanga ari mwanakomana waMwari. Vakamubata, vakamupomera mhosva dzenhema, vakamurova, vakamupfekedza ndaza yeminzwa pamusoro pake, vakamupfira mate kumeso, vakamushora. Asi Jesu haana chaakavarambidza kuti vaite. Aizviziva hake kuti izvozvo ndizvo zvaizomuwira. Akatendera vanhu vakaipa ivavo kuti vamukuvadze uye kuti vamuuraye. Chake chaakawira ndechekuzofa kuitira kuti ave chibayiro chokupirira mhosva dzavanhu vose zvavo kuna Mwari. Mufananidzo 17. Jesu anourayiwa. Mambo Jesu akazoroverwa nehoko dzesimbi padanda romuchinjikwa. Muchinjikwa wacho wakasimudzwa ukaita zvokudzikwa sebango mugomba ukati mbikiti kumira. Izvozvo Jesu akaturikwapo pauri kusvikira afa. Kwakaroverwawo dzimwe mbavha pamuchinjikwa. Dzakaurayiwawo zvimwe chetezvo pamwe chete naJesu. Mumazuva iwayo, iyoyi ndiyo yaiva tsika youtsinye yaiitwa yokuuraya nayo vane mhosva noutsinye hwakaipa saihwohwu. Asi mufunge henyuka, Jesu akanga asina kumbopara kana kamhosva zvako. Ndiye akava chibayiro chokupirira mhosva dzezvitadzo zvavanhu vose zvavo. Isu tose zvedu takatadzira Mwari. Isu naizvozvo tinofanira kuti tifire mhosva dzezvitadzo zvedu. Asi shamhu yaMwari yaifanira kuranga isu tose zvedu yakapotera pana Jesu. Chinzwaika, kana tichibvuma pachena kuti chokwadi tiri vatadzi, uye tikatendeuka pachokwadi tichipfidza zvitadzo zvedu, Mwari vanotiregerera vagotichenesa mweya yedu, vagobvisa mhosva dzedu dzezvitadzo. Hama, vimbai naJesu, mumutevere, mumugamuchire mumwoyo. Ipapo muchaponeswa. Mufananidzo 18. Kumuka kuvakafa.
Vavengi vaJesu vakafunga kuti vatomutsakatisa zvachose, asi zvakanga zvisina kuita saizvozvo. Mushure mokunge Jesu afa pamuchinjikwa, shamwari dzake dzakaviga chitunha chake chiya mubako rakaita zvokufonongonwa pabwe. Vakapfiga musiwo weguva nezibwe guru. Kwakapera mazuva 2 ese, asi kuzoti rava zuva rechitatu Jesu akamuka kuvakafa. Nguva yakazosvikawo vamwe vana amai paguva paya vakasvikoona zibwe riya rakungurutswa rabviswa pamusiwo. Izvozvo Jesu akanga aenda hake. Vatumwa vaMwari 2 vakanga varipo, vakavazivisa kuti Jesu akanga ari mupenyu. Vakati, haasisipo pano, wamuka. Jesu paakamuka kuvafi, akanyatsoonesa pachena kuti iye Jesu ndiMwari. Vedu wee, Jesu achiri mupenyu nanhasi uno. Jesu ana masimba anodarika simba raSatani nesimba rorufu kwazvo. Mufananidzo 19. Tomasi anotendawo. Kuzoti Jesu zvino amuka kuvafi, shamwari dzake navamwe vanhu vakamuona. Vakatoitawo hurukuro naye vakadya pamwe chete naye. Asi mumwe ainzi Tomasi aive imwe shamwari yaJesu, ari mudzidzi wake zvakare. Akaramba kutenda shoko rokuti Jesu akanga amuka kuvafi pachokwadi. Izvozvi ava kutoraramazve pakare. Tomasi akati, kusvikira ndatoona mavanga ehoko nesimbi dziya uye ndatoabata, handingatombotendi. Hoyo mufananidzo watiri kuona Jesu uya asvika achiratidza Tomasi mavanga ake. Tomasi uya akabva arega zvokukahadzika zviya. Akawira pasi pamberi paJesu akati, Mambo wangu naMwari wangu. Ipapo Jesu akati kwaari, vakaropafadzwa zvavo ivo vasati vamboona, asi vanovimba neni. Mufananidzo 20. Kukwira kudenga. Kwakapera mazuva 40 Jesu amuka kuvakafa. Izvozvo aizviratidza kuvanhu kakawanda. Vanhu vazhinji vakazvionera pachena kuti akanga ari mupenyu. Ipapo Jesu akanga zvino oda kudzokera kuna Baba vake kudenga. Akanga apedza basa raakanga avinga kuzoita. Jesu akataurira vamwe vake vadzidzi kuti vazivise vanhu vese zveshoko rakanaka irori iri. Vadzidzi vakatarisa havo, onei Jesu obva pasi pano ava kukwira kudenga. Vatumwa 2 vakaonekwapo. Vakanyevera vadzidzi kuti rimwe zuva Jesu achadzoka achibva kudenga, achiuya pasi pano nomuitiro mumwe chetewo waakaenda nawo. Kutaura kuno Jesu ari kudenga kusvikira nguva yacho yasvikawo. Ari ikoko ari kufanogadzirira nzvimbo yavanhu vose vanovimba naye vanomutevera. Zvino, ko imiwo muripi? Munodawo here kuti muvimbe naJesu, mugoti kwati naye kumutevera? Ko, muchange makafanogadzirira kuzogamuchirana naye here? Mufananidzo 21. Muchinjikwa. Jesu akafireiko pamuchinjikwa? Jesu akafirapo kuti anunure vatadzi kuitira kuti varege kuzorangarirwa mhosva dzavo dzezvivi. Rangarirai kuti ropa raJesu Kristu mwanakomana waMwari ndiro rinotichenesa richibvisa mhosva dzedu dzose dzezvitadzo zvose. Jesu haana kana kumbopara zvitadzo, asi chake chaakafira ndechokubvisa zvitadzo nokuti ndizvo zvinoticheka ukama hwedu naMwari. Muchinjikwa unotiyeuchidza kuti Jesu ndiye gwayana raMwari, dzvene risina chitadzo, risina kung'ora, rakaitwa chibayiro chokupira mhosva dzedu. Paya patinovimba naJesu tichitendeuka, tichisiyana nezvitadzo, zvinoitika ndezvokuti Mwari anotiregerera. Jesu anobva atiita kuti tive vana vaMwari, tova noushamwarizve naye.
Mufananidzo unotevera uyo unoita kuti tinzwisise chaizvo izvo zvinoreva shoko rokuti munhu wava mutendi kana kunzi muKristu nomuteveri waJesu Kristu. Mufananidzo 22. Nzira mbiri. Jesu akadzidzisa vanhu kuti kune nzira mbiri. Ani naani zvake kubva paanongoberekwa chete anenge atova murwendo rwomunzira huru yezvivi inosvitsa munhu pakuparadzwa, kana kuti muchoto, mugehena. Tose zvedu takaberekwa tine kaupenyu kokufarira kuita zvitadzo katakatapurirwa naAdhamu, tateguru wedu tose. Asi Jesu Kristu anoda kuti tipinde munzira diki inosvitsa vanhu kudenga kuna Mwari. Kana munhu achiri kurarama panyika nhasi akavimba naJesu akati kwati naye kumutevera, anobva azviwanirawo upenyu husingapere. Izvozvo anenge atopira gotsi nzira huru iya atopinda munzira nhete iya inosvitsa kudenga. Kana munhu ava munzira diki haasisina mhosva yechitadzo yaachatongerwazve, yeinoi sarudzo. Kana ukasarudza kutevera Jesu, unogona kutaura naMwari mumunamato seizvi uchiti, Mwari, ndinoda kududza pachena kwamuri kuti ini ndiri mutadzi. Asi ndinovimba naJesu kuti ndiye akafa pamuchinjikwa achindipirira mhosva dzezvitadzo zvangu. Ndiregerereiwo ndicheneswe mwoyo wangu, mundiite kuti ndivewo mumwe wemhuri yenyu. Ndiri kuda kutevera maramiro anoita Jesu. Kunyangwe ndikafa, ndinoda kuzogara nemi mudenga. Ndatenda Mwari. Kana vakatenda mumwoyo wose ukanamata uchitaura kuna Mwari saizvozvi, unobva watopindawo munzira diki yacho. Ndiyo nzira yomufaro chaiwo norugare naMwari. Mufananidzo 23. Vana vaMwari. Onai, Jesu anogamuchira vanhu vanobva kumarudzi namadzinza nemitauro yose zvayo. Vanhu ivava vanhu vakavimba naye vakavawo vana vaMwari, vari munzira nhete inosvitsa vanhu kudenga. Vanhu vaMwari vakangoita semhuri, vose zvavo vanosunganidzwa pamwe chete vari muna Mambo Jesu. Mufananidzo 24. Kuberekwa patsva. Rimwe zuva usiku, mumwe mudzidzisi wezvokunamata izvi ainzi Nikodhima akasvika kuna Jesu kuzodzidza zvimwewo zvakawanda nezvaMwari. Ipapo Jesu akamuzivisa kuti ani naani zvake anoda kuva mumwe wevemhuri yaMwari kana kuti kupinda denga, anofanira kuti atova nomuraramiro mutsva. Zvakangoita sekuberekwa patsva. Mufungeka, isu pachedu hatina masimba okugona kuti tizvishandure pachedu isu. Asi Mweya Mutsvene waMwari ndiye woga anotipa mamwe mararamiro matsva kana isu tangovimba naJesu tava kumutevera. Ipapo ndipo patinozovawo vanhu vatsva, vanhu chaivo vaMwari, savana vake pachake. Mufananidzo 25. Kuuya kwaMweya Mutsvene. Varume ava vadzidzi vaJesu kana kuti shamwari dzake. Jesu paakakwidzwa kudenga akavavimbisa kuti aizovatumira Mweya Mutsvene. Kuzoti zvino kwapera mazuva 10 akwidzwa kudenga, vadzidzi ivava vakanga vaungana panzvimbo imwe chete. Vakaerekana Mwari Mweya Mutsvene auya akasvikovazadza vose zvavo sezvaakanga avimbisa. Ipapo vanhu ivavo vakagamuchira masimba okutaura nendimi dzakasiyana-siyana dzokuzivisa vamwe vanhu zvinhu zvinoshamisa zvavakanga vaitirwa naMwari kwavari. Mweya waMwari anogara muvatendi vechokwadi vose zvavo uye vanomutevera chaivo vaJesu, achivapa masimba okuti vade Jesu nokumuteerera.
Mufananidzo 26. Kufamba muchiedza. Kana munhu asati avimba naJesu, anoita somunhu uyo ari pamufananidzo wokuruboshwe uyo anofamba murima. Anodzadzarika kana kutowirawo mukutadzira Mwari kazhinji kazhinji, zvichikonzerwa nokuti haana chiedza chinomutungamirira. Zvino patinovimba naMambo Jesu, tinobva taita somunhu ari kufamba munzira yakatwasuka zuva rakacheka nyika. Jesu anoti, ndini chiedza chenyika. Kana munhu akanditevera, haazofambi murima. Mwari chaanopira vanhu mweya wake mutsvene ndechichi chokuti anovabatsira achivadzidzisa vatendi vose mararamiro ake. Mufananidzo 27. Kuteerera shoko raMwari. Mutendi, muKristu kana kuti muteveri waJesu Kristu, munhu ava nomuraramiro mutsva, anoteerera achitevera sezvinoreva shoko raMwari. Anogara achitenda Mwari nokuti akamuregerera zvitadzo zvake. Mutendi haaiti upombwe, haarwisane navanhu kana kupopotedzana navo. Haabi, haateketiri kunamata zvifananidzo kana vamwewo vanganzi vangayereswe saMwari, kana mimwewo mweya. Mweya mutsvene anopa munhu masimba okusiya zvinhu zvakaipa. Anopawo masimba okuti mutendi agone kuita mabasa akanaka. Mufananidzo 28. Mhuri yavaKristu. Tarisai muonewoka iyo mhuri inofamba munzira yaMwari. Murume wacho anoda mudzimai wake, mudzimai anoremekedzawo murume wake, vose vachiteera shoko rakatemwa naMwari. Vanoyamurana vachikurudzirana, uye vanorera vana vavo vachivadzidzisa kuti vade Mwari, uye kuti vadzidzewo zvinhu zvakanangana neshoko raMwari nokuriteerera, kuita sezvarinoreva. Mhuri yavaKristu kana kuti vatendi vanofanira kunamata nokuita chirwirango chokushanda basa raMwari pamwe chete. Mufananidzo 29. Idai vavengi venyu. Jesu akadzidzisa vadzidzi vake kana kuti vanhu vanomuteera kuti vade munhu wese zvake. Izvi zvaisanganisira kunyangwe navavengi. Tinofanira kubatsira munhu wose zvake anenge achitambura, kunyangwe navanhu vamamwewo madzinza asiri ekwedu. Jesu akarondedzera imwe nyaya yomumwe murume akazvambaradzwa kurohwa, akapambirwa zvinhu zvake namakororo nembavha. Zvakaitika ndezvokuti mumwewo munhu worumwe rudzi zvake ndiye akazoona murume uya aiva mupfuuri hake nenzira, nyakuzvambaradzwa zvakaipisisa uya. Akamuyamura achiitira hanya murume uya nyakuzvambaradzwa zvakaipisisa kwazvo uya, nokuti akanga awira munhamo chaiyo. Nyakubatsira haana kana kuzoreva muripo. Jesu akati nesu tinofanira kuitawo zvinhu zvakanaka saizvozvi. Mufananidzo 30. Jesu ndisamasimba. Vanhu avo vari kupisa zvifananidzo zvokunamata nemishonga yen'anga. Ndizvo zvavaivimba nazvo pavakanga vasati vava vateveri vaJesu kana kuti vaKristu. Asi vaKristu vanotenda vanofanira kubvisa muupenyu hwavo zvinhu zvose zvokwaSatani nezvinhu zvemweya yakaipa. Mambo Jesu vane masimba anokurira Satani nemweya yakaipa nezvifananidzo nemishonga yezveun'anga namakona. Satani zvino hatifaniri kana kutombomutya hedu. Tinofanira kukumbira chete Mwari kuti atiyamure. Tinotenda Jesu, tinotenda Jesu, hallelujah.
Mufananidzo 31. Kudzinga mweya yakaipa. Pamufananidzo tiri kuona munhu azere nemweya yakaipa kana kuti akagarwa nayo. Vanhu vakanga vakundikana zvokumusunga netambo necheni nokuti mweya yakaipa yakanga yakamugara, yakanga yakaipirwa kwazvo nesimba. Jesu akadzinga mweya yakaipa iyoyo, madhimoni, kuti ibude mumurume iyeyo. Yakabuda ikaenda. Yakatoteerera Jesu nokuti ndiye ana masimba anodarika Satani namadhimoni ake. Murume uyu akanunurwa akava munhu akasununguka kwazvo, asisina kugara nemweya yakaipa yacho. Naizvozvo murume uyu akandotaurirawo shamwari dzake zvaakanga aitirwa naJesu. Jesu ana masimba anopfuura nokure kwazvo simba radhiabhoro nemweya yakaipa, zvokuti mweya yakaipa yose inofanira kuti itomuteerera chete. Chiita sarudzo. Kana muchioneswa nhamo yokunetswa nemweya yakaipa, kumbirai henyu vamwe vatendi vagokunyengetererai nemiwo. Itai zvokukumbira samasimba Mambo Jesu Kristu kuti adzinge mweya yakaipa yacho iende kure nemi. Kana makagarwa nemweya yakaipa kana kuti mweya yakaipa, munogona kukumbira vatendi kana kuti vaKristu kuti vauye kuzokunamatirai. Ngavanamate vachikumbira Mwari nomuzita raJesu kuitira kuti mweya iyoyo ibude iende. Ngavaidzivise kuti irege kana kuzombodzokazve mumunhu iyeyo. Kana isu tikada Jesu, tikagara tichimuteerera, iyeyo anobva aitawo musha wake matiri isusu. Saka masimba ake anotichengeta zvakanaka, uyezve Satani haazogoni kutikuvadza. Mufananidzo 32. Kutevera Jesu. Mufananidzo uyo unoratidza mutendo awirwa nomuedzo wokuda kusvika pakukanda pasi nyaya yokutevera Jesu. Satani anovavarira kuti isu tisvike pakukanganwa Mwari uye kuti titorwe mwoyo nokufunga mari nguva dzose, uyewo kufungisisa zvokupfeka nefodya nedoro nezvimwe zvinhu zvose zvakasiyana-siyana. Satani anotizevezera kuti zvinhu izvozvo ndizvo zvinoita kuti tinyatsosasana kufara. Asi chake Satani chete anoreva nhema. Satani murevi wenhema, anovavarira kutifurira nokutitsakatisa. Asi Mwari akati, dzivisai dhiabhori iye agokutizai. Mwari ndibaba vedu vari kudenga, anoziva kwazvo nhamo dzinowira vana vake. Akativimbisa kuti anopa zvinhu zvakanaka kuvanhu vanenge vakakumbira kwaari. Paya patinovimba naMwari, tichiteerera mwanakomana wake Jesu, ndipo patinozviwanira masimba aMwari okutibatsira munguva dzatinoedzwa. Mufananidzo 33. Kana tikatadzira Mwari. Jesu akamboita rungano rwakadai izvi. Kwaivapo nomumwe mukomana akasimuka akabva pamusha. Akaenda hake kure kure akasvikoita rubata-batwa rezvinhu zvakaipa zvakawanda. Akaparadza mari yose yaakanga apiwa somugove nababa vake, achirarama upenyu humwe hwakaipisisa kwazvo. Mari yake payakazopera yose zvayo, kwakamuka nzara huru kwazvo yakatekeshera nenyika iyoyo yose. Naizvozvo mukomana uye akava murombo wokupedzisira chaiye, uku nzara ichimubaya zvakaipisisa kwazvo. Asi akazodemba oshungurudzwa nechitadzo chake chaakapara ichocho. Akadzokera kuna baba vake akasvikokumbira kuti vamuregererewo. Chaivapo chaicho ndechichi, chokuti baba vake vaimuda zvikuru kwazvo. Naizvozvo vakagamuchira havo mukomana iyeyo akadzoka mumusha muvoko ake. Ngano iyoyi inotiisira pachena shoko rokuti kana tikatadzira Mwari, tinofanira kureurira zvitadzo zvedu pachokwadi kuna Mwari tigopfidza zvitadzo izvozvo. Mwari anotida zvikuru kwazvo, ndokusaka achizotiregerera zvitadzo zvedu. Anotigamuchirazve tigodzokera mukuyanana naye Mwari pakare.
Mufananidzo 34. Zvirwere. Murume nemukadzi ava varipo apa vari kutambura nokufunga nokuti hama yavo iri kurwara zvakaipisisa kwazvo. Ko, vanhu vaMwari vangaiteiko kana vawirwa nourwere? Vanomhanyira kuna Mambo Jesu Kristu vachivimba naye kuti anogona kuwana chaangaite chaanoona kuti ndicho chakanakisisa kwazvo. Kana Mwari akada hake, anoporesa munhu iyeye. Chimwewo chingaitwe ndechekuti anogona kubatsira murwere wacho kuti awaniswe mushonga kwawo wokumurapa. Mwari anotida uyezve ndiye ana masimba pamusoro pezvinhu zvose zvinowira vana vake. Mwari anodzivirira vatendi kusimba raSatani, saka hatifaniri kana kumutya. Asi ngativimbei naJesu kuti ndiye muchengeti wedu. Jesu anesu, anoda kutipa rugare rwake munguva dzokutambudzika. Mufananidzo 35. Rufu. Chatinonyatsoziva tese ndechekuti rimwe zuva tichafa. Asi chii chinozoitika mushure mazvo? Kana mutendi akafa, mweya wake unoenda kunova pamwe chete naMambo Jesu Kristu. Bhaibheri, shoko raMwari, rinotizivisa kuti tinoenda kuti tinova pamwe chete naJesu. Saka shamwari dzomufi wacho nehama dzake dzapamwoyo havafaniri kukurirwa neshungu. Hatifaniri kutya rufu, nokuti chedu isu chatinoziva chete ndechokuti Mwari anotida, ndiye anotinunura kumhosva dzedu dzezvitadzo. Vanhu vaya vasingavimbi naJesu havana tarisiro yakadai inoshamisa yokuti mushure mekunge munhu afa anozoraramazve achigara zvino pamwe chete naMwari. Chavo chavakamirira chete ndechokuenda kunzvimbo yokurangwa. Ko, imi muchaendeipiko kana mazofa? Mufananidzo 36. Muviri waKristu. Apa tiri kuona dzimwe nhengo dzakasiyana-siyana dzomuviri womunhu. Nhengo imwe neimwe yomuviri womunhu ine basa rayo rokuita. Ziso ndere basa rokuona naro, nzeve ndeyokunzwa nayo, kouya womuromo une basa rokudya nerokutaura nawo. Handiti nhengo dzose dzomuviri womunhu dzinoita mushandira pamwe. Kana imwe nhengo ikarwara kana kuti kukuvadzwa nokukuvara, muviri wose pamwe chete nawo unonzwira pamwe chete nhamo iyoyo. Mwari anoti vatendi inhengo dzomuviri mumwe chete unonzi sangano kana kuti chechi. Jesu ndiye musero womuviri iwoyo. Mwari ane basa rokuti mutendi wose zvake aite. Regai tipe somufananidzo mabasa anoti kuparidza nokudzidzisa shoko raMwari, nerokuimba nziyo dzake dzokumurumbidza, uyewo kurimira mhuri zvokudya kana kubikira zvokudya. Mumwe nomumwe anofanira kuti ashandire Mambo Jesu basa rokubatsira muviri wose waKristu kuitira kuti usimbe. Vatendi vose vanofanira kuitirana rudo, vachiita chirwirangwe chokushanda pamwe chete. Kana vakarega kuita saizvozvo, muviri wacho waKristu unotambura. Mufananidzo 37. Kusangana pamwe chete. Vatendi vose vanofanira kupota vachisangana pamwe chete kuti vazonamata Mwari nguva nenguva. Tinofanira kudzidza zvinhu zvomubhaibheri, shoko raMwari, tichiimba nziyo, tichinamata. Tinofanirawo kuunza zvipo zvokushandisa pabasa raMwari. Mwari anoda kuti tigarewo tichirangarira kuti Mambo Jesu Kristu akafira kutinunura. Ipapo ndipo patinoona vadzidzi kana kuti vanhu vaMwari vachidya pamwe chete nokunwa pamwe chete. Zvose unobva wava muchechetere. Chingwa chokudya chinotiyeuchidza muviri waKristu, wakaita zvokuboorwa pamuchinjikwa paya kuitira isu. Chokunwa chinotiyeuchidza ropa rake rakadeurirwa kuita basa rokushambidza isu, richibvisa zvitadzo zvedu, richitisvitsa pedyo naMwari.
Tinofanira kurangarira kuti Jesu akatifira achiitira kuti tigone kumuda nemoyo wose. Mufananidzo 38. Jesu achadzoka. Izvozvi zvichaitika nenguva chaidzo dzaMwari dzisingarasi. Nyika ichaerekana yaona Jesu achidzoka achibva kudenga sezvaakavimbisa saizvozvo. Achadzoka kuzotora vatendi vechokwadi vose zvavo ivo vemhuri yaMwari. Mambo Jesu achaita kuti vanhu vose vaMwari vakafa vamuke pakare mumakuva avo asare asina chitunha. Vanhu vaMwari vanenge vachiri vapenyu vachasvikira panguva iyoyo, vachabatana navo vosimuka vachibva panyika vobva vakwira kudenga. Vatendi vose zvavo vachandosangana naMambo Jesu mumakore, vozogara naye narini narini. Vanhu vanenge vasina kuvimba naJesu vachasara shure, vangotarisana chete nokutongwa kwaMwari kunotyisa kwazvo. Asi isu hatizivi nguva chaiyo iyo inodzoka Jesu. Saka tinofanira kugara takagadzirira, takamirira savarindi. Ngatiti Mambo Jesu Kristu vada kudzoka nhasi. Makafanogadzirira here kuzogamuchirana navo? Mufananidzo 39. Kubereka muchero. Handiti muri kuona muti womuchero uri pamufananidzo uyu. Saizvozvo mutendi kana kuti muKristu anofanira kubereka muchero womweya mutsvene. Jesu akati, ndini muzambiringa wezvokwadi, imi muri matavi. Kana muchigara mandiri neni mamuri, muchabereka michero yakawanda. Mweya mutsvene waMwari anotoraramawo upenyu achishanda ari mukati memwoyo yedu umu, mukati medu achiita kuti tibereke muchero worudo, noworufaro, noworugare, nowomoyo murefu, nowomoyo munyoro, nokunaka, nokutendeka, nounyoro, nokuzvidzora muupenyu hwedu. Kana matavi omuti iwoyo asingabereki muchero, anotemwa, obviswa, obva apiswa. Vateveri vaJesu vanofanira kubereka muchero, zviya zvokubereka zviya izvi. Apa tiri kureva mhando yakasiyana-siyana kwazvo yomuchero wakaita serudo neimwe iya. Ndiwo muchero unopa Mwari kubwinya kwake nokumuremekedza, iye Baba wedu wokudenga. Mufananidzo 40. Kuzivisawo vamwe nezvaJesu. Jesu akatemera vatendi vose zvavo kuti vanofanira kuenda vachitaurira vamwe shoko rinoshamisa kwazvo nezvaJesu kuitira kuti naivowo vanunurwe pamhosva dzavo dzezvitadzo nokupunyuka gehena. Mufananidzo uyu unoratidza mutendi anoteerera chirevo chaJesu. Hoyo ari kutaurira vamwe nezvaJesu. Mweya mutsvene waMwari ndiye achatibatsira nokutipa masimba okuti tipupure nezvaJesu Kristu. Naizvozvo imiwo munogona kuzotsanangurirawo shamwari dzenyu navamwewo zvinhu zvamadzidza kubva mubhuku rino remufananidzo iri.